Ruvaro kwamuri inzi wai madzibaba. Muri kuona nhau dzinokandirwa nana baba aKrisi idzo dzinenge dzine rwaro rwemusha werushanga, rwaro rweBheterehema, chinombonzi fenzi mudombo chava chii, kudzika kwavakatumwa panyamweda vakati kudii. Ndo chinamato icho. Zvamuri kuda kuedza kuvaka vapostori mumasangano izvi hazvibude. Ndokupai good example zvemadare. Ukangonzwa mweya ndinofamba nevadare. Once mangoisa vadare paleadership position yemusangano reJohani Masowe, matouraya Masowe. Because vadare havana chinamato chavanopusha, havana agenda yekunamata. Vadare vanopusha maagendas epanyama. Kuti ari kuwana tushuga here, kana ari kuwana umambo here hwekutonga-tonga. Zvekunasonamata Jesu structure yekunamata apa paida kuiswa leadership yevapostori apa. Hapanei vadare. Vadare vanofanira kuti uonera kuti matoilets akachena here uko. Baba aKrisi kuti kumatoilets kwakachena here uko. Pamasoro pane mapepa here, pamasoro pada kubhembwa here, kuparking mota dzapakwa zvakanaka here. Ndoko madaro uko. Outside Masowe because vanouraya Masowe. Indakavadzidza zvangu for the past 20 something years ndichivaongorora zvangu so ndichivaona from pandakatangira kubatwa kwamusoro kusvikira nhasi. Ina hazana mbosangana nemudara namata. Ndikutokutaurira madzibaba. Honestly pamberi paMwari. Kana aripo, anogona kuita mumwachete. Kutsvaga madare madzibaba anamata zvakafanana nekuda kumora huchi padombo kana kutsvaga mukaka padombo kana kuchera mvura padombo madzibaba. Hauiwane mvura madzibaba. Vanhu vaya munoti vadare vaya madzibaba vane dambudziko madzibaba. Hari dambudziko rakakura. Ende kana vachizenge vasasawirira nemuprofita vanenge vachirasisa ndopavanotanga futi kumhanya kuda kuita iwo makuhwa nekuita sei nekuda kushora muprofita vavaifamba navo. Vagara vatongori vanhu vasinganamati. I'm very sorry madzimambo kana mina munofarira muda but ina handizamboona mudara rinamateni chinamatiro. Sorry madzimambo kana paine anoziva munondiratidzawo because ini ndinotoshuvira daendaiwanawo mudara. Baba madare haadi kunamata. Chavanonasoti kunamata chavanonasoti kunamata chii? Unonodzirikana kuti nhau social dzekumagariro atinoita zvemumisha. Johani paakaya munyika dzino dzemaZimbabwe vanhu zezuru vakanga vakachenjera vaigara zvakanaka. Vaidzidza kuti amai havaroorwe uye havarohwe. Unotanda butsu. Maimene tsika dzechizezuru dzakana. Ukada unozoongorora ndokwavanotambira bedzi ikoko. Zvechinamato kunasoti Gabriel chaakauya kuzovaka musangano chii? Havana basa nazvo izvo. Ukada kwaudza havadi kuzinzwa. Baba mudara hana mate mazavo. Amene kuti Mwari ipa pakatiedza. Akaiswa madare ka. Ngoni dzakanzwa ndedzamwari zvadzo but ngoni idzodzo. Ngoni idzodzo chiedzo chikuru madzibaba. Chiedzo chikuru chatakaiswa musangano. Sangano rakanga ravakwa naJohani riri cream rine vapostori madzibaba nemadzimai. Kunzi madzibaba une ngirozi yako niwe munobva maita ana baba vairi, ngirozi yako niwe wamadzibaba nemadzimai, ngirozi yako yechidzimai yekudenga niwe mudzimai pasi mamadzimai. Madzibaba ka chinhu chinonzi madare soka. Ndikutokutaurira mazimbona zondiudzai madzibaba. Gideon chinomona panyadzima apa vaparadza sangano baba vachinetsa amai Sanders vatambura nemadare panyadzima apa madzibaba vatambura amai Sanders nana Gideon nana chinomona madare vakuvada kuvaitira peace order kuda kuvabvisa pepe kuda kuvaka juraho kuda vakomana mudare vakomana hana ndikukutaurira ana dhata nakorana Randers vakamuka semadare madzimba vakamuka semadare munyika dzinedzi kura chinamato kusakadza. Unoziva mudare anosvika pakusakadza muprofita zvokuti anomutendera kuita zvese zvaanoda kusvikira pakupinda mudzimba dzevakadzi vevanhu, kusvika pakuromba, kusvika pakubata mushonga, kusvikira vana anasosviba chaizvo obva atanga kumusvereredza achimuseka achimutukirira. Ndivo vakasiya mhepo ichipinda musangano vadare baba aKrisi. Because vadare zvavanoita manje varamba kuti chinamato structure yechinamato chivakwe pamazuva zvakanaka. Munoziva baba aKrisi kuti tikanamata zvakanaka musangano imimi munotinzwira ngoni dzakanaka nekuti tinenge tichinamata zvakanaka. Tikatanga kuita zvemadhaisa tichinamata zvakadhakwa zvakaita sei tisi totokoka rima rinokupfekai kuti mutange kunzwa chiedzo. Isu apostori mupostori akaipa madzibaba munamata akaipa haadi kutirimuka. Fanike vapostori vasikazive dare raJakoba havatirimuke pakunamata. Havana sense of agency. So munhu anongonamata achingoita kundembusere kungotira kufunga kuti aina magemezi ekuisa bhuruu ndokuziva kunamata stereki.
Mazibaba ini nawo rather niteurwa nemunhu akapfeka trouser reblack nesheti yeblack but akarurama madzibaba pane kuteurwa nemudara anenge akanatsopfeka gemenzi rine blue rakanaka zimujivha zihateo but chinamato pasina kana mashoko acho akaturika roko pamusoro pako haana chamazwi mairi matatu anotaura unoti unobaba hawana zvaurimbonamata munomboziva kuti mupostori apfumise kunamata kunge munhu wekumasinagogo kutanga usina kufamba nengirosi kuturika munhu kuti izvozvo asirivhia vari kurwara ndoturika roko ndotanga kuti ngavaponeswe asirivhia vapone mwari pamberi pouso hwavo dai vaponeswa mwari hapana zvazvinomboreva izvozvi mashoko ekuti kudii munhu kana uchiteurira murwere une timi yengirosi yaunotora so iye kabva kudenga uko kuti buruka chipatara chenikodhai uporese murandakadzi asilvia varwara vasangane nechipatara chaiko yesu chenikodhai ngavaponeswe kutumirwe vanoponesa vanobve mabhezuva kudenga rizere neumambo makatindudzidza zvirwere zvakawandisa nemazana aminawo akawandisa tumirai chipatara chenikodhai tinochema kwauri mwari unopona kavana tenzi baba johani unenge uchipendera mashoko nemashoko akatsividzwa neizwi mugiraundi kwenda kutaura kuti namatira vanhu vanobata ndosaka muri kuona masangano maharare zvisiri kufamba zvakanaka varwere vakabatwa pamusoro nevarwere vasina kana nerupauro rwese rwavainarwo ndosaka uchiona munhu anonamata achingoshereketa achinamata achingoshereketa anamata achingoshereketa ndakazokweshera kama kampana parimwe sangano achipomba every week aipomba akazonditi basa baba ndikwesherei makatiparidza mumwe musi muchiti unenge wakwesherwa munhu asina ngiro zina handisi kugona kuregera upomba handamukweshera abva adzoka 3 weeks later takutoparidzana tiri mumabhegi tichitaura nyaya chikanzi baba sorry baba ndikumisei baba varitaura chokwadi vakandikweshera ina handichada zvekupomba madzibaba ndatoone masondo ndisingapombe madzibaba ndakwesherwa nababa zvavari kutaura ichokwadi ndopakazoti vanhu vatoteka weit kunditeerera zvandaiparidza asi mashiroko seku munhu anenge achikokuteeresa unozoona kuti matarisira baba hapana chaarida kumboteerera panhau dzengirosi vanhu vanobva vasema nhau dzengirosi kuoneka kwakawireko kumasoe kwacho inini ndisandabarwa pamusoro madzibaba ndisada kuda zvechingundinamata izvi handaisamboda kutomboya ndaitoseka mapostori izvi mapostori zvinongoshupika ndasingatombo wesatema yangu ndichiyo ikoko ndakanatsona kuti uyu ndimwari akauya nabajiwano ndikandinamati ndakatanga kukudza vapostori nokudza kunamata handina kuzomboita tsika dzekurerutsa chipostori kungofunga kuti kunamata kupfeka magemenzi umwe munhu anongofunga kuti akapfeka magemenzi akanopfeka pamusoro pepe anamata sterek kwese akusunamata kwese kuzadzikisa kunamata chinozanzi kunamata mazima kutsvaka nhau dzagabreni Gabriel akaingei munyika muno Johana akaingei akati kudii akaimba kuti kudii zvairevei vakatumwa vakavaka kuti kudii sangano iri vachiri vakaisa ngano iri maguta matatu muri wane gomo nodombosha akavakirwei zvaita sei zvichibva kupi zvichinzi kudii inini ndofana kumira papi pane zvose izvi zvakavakwa izvi type yemupostori akadaro hawaniki pakati pe1000 vapostori muzimbabwe unoona 1 chinhu chinozonzi kunamata mharane chaunozoti ukanazono kuenda kana pagunga anozokona zoti ndagara panapa ndaunamata so unonzwa tsitsi madzibaba unonzwa tsitsi unoshaya kuti vakomanaka munhu ari kuti ari kuenda kudenga uyu kudenga kune makii madzibaba ari kupe secret kune makii nemakii unofana kukimura kana usingazivi kuti pasuo guru uchaimba kuti kudii usingazivi kuti chanyengetedza Peter kuti azarire suo kuti kudii unoziva kuti wakarurama kudaro une manyengetedzera unofana kuita Peter wakarurama usina upombwe une manyengetedzera unofana kuita Peter kuti azarire suo ko Gabriel akakubvunza kuti auya kuzokutora mweya wako akwenda nekudenga kuti ginasi yakarevei pasi uchapindura kuti kudii ndotape vanhu vaya vanongoti pamberi pouso uri pasina chaanotaura uchaudza ginasi kuti pamberi pouso uri pamberi unosara parwendo kuenda kuna Mwari tichabvunzwa matare ka izwi rakati hosana tichabvunzwa matare pakuenda kudenga uri uchibvunzwa zvakaita izwi richikudzidzisa kuti rei vake iye Gabriel akauya kuti anogona kukubvunza inini Gabriel wakanzwa ndakavake musangano iri ukanzwa iri kuti ini Gabriel ndakaimba kuti kudii ko unofunga kuti Gabriel anotaura angataura nemupostori nhau dzechipfamberi kana makwenda kudenga Gabriel angataura nhau dzenyika anenge achibvunza zvakavakwa musangano unotongwa nezvawakanzwa pakuenda kudenga unotongwa nezvawakanzwa unobvunzwa nhau dzerushanga unobvunzwa nhau dzebhetlehema unobvunzwa nhau dzebhesaidha remutauro kuti zvakamira sei ichi chinonzi handiriya unofana kugona kutsetsa izvozvo neizvozvo zvinopotse suo guru pana Peter pane mweya mutsvene potse suo racho isangano rababa Johani iro Johani mazoishaniro potse ndo suo guru racho imi chitsvaga zuo repamweya papi pamweya pamakamboona ndo zvinonetsa manje izvozvo nhau dzai dzinozodzika muzodzinzwisisa but nyaya iripo madzimambo iyi yamuri kuita iyi yekungonamata chinamatendamate kungoderi gonda musaira kungonamata chinamatendamate taane system yakaipa stereka vapostori Johani masowe chatakunazoti kunamata chechekuti unazochimezha uchiisa apa uchiere kuti chamuri kuti kunamata pachi hapana zvinebhenge zvichinamata kunze kuzvimbiri kuzvikudza fanike mamasangano pamasowe pawo hapana matwe
vadare muri kudiwako vaimbiri muri kudiwako ndozvinoswirirwa izvozvo masangano zvinhu zvisina nebasa rese zvomupiri neukuru zvisina nebasa rese zvaparadza masangano chiona pakufiwa kude kuitwa masangano anonzwa rwewayo mafirwo anoita mafirwo anenge achiitwa masangano iwayo vadare muri kudiwako vaimbiri muri kudiwako vaperedhisi muri kudiwa vasondosi muri kudiwa vasondosi kuita sei kumazuva kune madzibaba nemadzimai miriro umwe ngaabve kudenga achikopfeka pana baba umwe anofanira mirira mwe asati ambomirira mweya ngiro zichisarudza kuti ndomirwa nemweya neuyu ndokuti chipostori zvino zvese zvamuzvida izvi munoona zvekugadzira zvinhu zvekugadzirwa unobvaudzwa netaipi yemavhesi akagadzirwa zvisina kana order kana direction unozona kuti vhesi kuti rakagadzirwa haridairiki rakada kuimbwa mazoona richingonetsenetse so mastanzi unozona uyu munhu uyu hapana kana mweya wakaipa munhu chai akafunga nemukadzi wake vakagara zvavo vachidya sadza ravo mupamba unazona iri vhesi munhu chai hapana kana mweya wakaipa kana dhimoni ramupfeka munhu chai ariimba vhesi rakadai izvo dzimwe dzakazotimbira baba Mugabe ndiri mwana wenyu asi chakandigara hamungachizive dzafunga kunoguma Mugabe mari totaipi yengoni dzamuda kutiteere idzodzo tichiti tiri kunamata baba atizive kwatinoenda tichitadza kuziva kwatinoenda saka tiri kunamatira chii chatiri kunazonamatira chatingada tiri kunamatira ndisingazive kwandinoenda inini izwi rakati nyika yekupedzisa izororo nyika yekupedzisa izororo kune nyika yekupedzisa imatimucha nyika yezororo ndozvakairayirizwa ningirosi baba Johani akati pamusoro pakudenga kuna baba muchaenda kudenga imi vanhu matema kana manamata marurama ndi baba Johani unotaura kuti baba handizive kwandichaenda saka chandiri kunazokuteerera iwo nemweya wacho uchita uzive kwaunoenda saka iwo kana usingazive kwaunoenda saka ini ndinozotungamirwa newe sei ndine ndichienda newe kupiwo wati haukuzive kwaunoenda muri kuona kurema kwazvinoita zvinopisa tsitsi zvinhu zvakadaiswa izvi zvimadzibaba vanhu fanike vana vazhinji vamuri vana duku pamuzera pamagurupu dzidzai zvenyu mwari chaichai vanhu vamwari nekuti mucharaswa nezvimadhara izvi fanike madare fanike kana ukatonzwa kuchinzi madare usateere madare haana mate inini I can stand anywhere muZimbabwe kuBeit Bridge kupi kwamuri I can stand pamberi pacho kutaura madare hamuna mate twabvunza kana hauza kunamata vatitaurire nhau dzekunamata shisha munomboza kuti kunamata nhau dzakabhari navadzizive vanongofunga mari bedzi kubvisa mari bedzi zvechinamata chaicho kuti ndivake misi mitatu chambonzi misi mitatu chii havadi kuzidzidza havadi kuzofunda saka muchiona vachizobata musoro nevanhu vakaramizwa kubaruka pamusoro vako kunetsai manje ezvo vakuburitsa nyaya dzakawanda dzimwe vanenge vainadzo because vanenge vachisenza mudzihurumende vachiziva masikireti ese anenge achiitwa vakuchinyadzisa vakuru vacho venyiva nenda kuti munobata pamusoro vamunhu vasikafanira kubaruka pamusoro musi idea anobaruka pamusoro munhu anoponda munhu anobaruka pamusoro pakuita sei unobata pamusoro musoja pakuita sei zvino it's too late nawo masoja hapasina zvekuzviita but madzibaba makauraya sangano madzibaba netsika dzakashata isaka akati handikureverera wakaipa inamblant nokokutaurira zvazvakaita anenge achivenga anongovenga orasa mazuva acho rasai hazvina mhosva tinosangana pazuva rekufa wozi vanhu vanoda vanhu vatema anosisi meda kutsvairira marara pasi pekapeti so kuti aiwa akanaka kana aiwa madzibaba nemadzimai munhu akashata ndingave ini ndiri kutoparidza ndiri kutaura izvozvi kana ndakashata ndakangoshata ndiri kufa ndichiraswa hapana chero mukada kundini ndakanaka ndiri kungofa ndichiraswa ndinomuka chipoko madzibaba akashata ende kushata hakuwanika mumatauriro kunowanika patsika dzako dzauniita uchipindira vakadzi vayo uchibata mushonga uchitsvaga magora uchida ukuru usina nebasa mbiri panotomati wapfana tuma ndakaona pakoko tinoda zveudare kuti kapana kadikidiki sona ndakakaseka naniwe baba ikwana iwe zera rako iri rinongoda zveudare zvisina nebasa rese tadza kutsvaga hako mwari wako unamata ukomborona mwari wako uchimuka ngirosi dakumuka dhimoni mazova ukafa ndiwo muka dhimoni sabomungwa kune imwe mweya yemashavi inenge iri kusaidi uri kusaidi vanhu vanofa vakachiraswa ndo vanomuka mashavi vanomuka madhimoni kune mweya wadherire munhu akatorarama pasi akamuka mweya wakaipa uchipfambi mweya wadherire uyu munhu akatofa aitorarama munhu aitorarama achiita chipfambi mweya wacho unongopfeka woita chipfambi unongoita tsika yawaita uri nyama muvanhu ndo vanomuka mashavi kana vafa hapana mamashavi amunomboda kutsvaga munhu ndiye anomuka saka munhu anopfuka munonzi hapane shavi ratete vake ere kusada kuroorwa munhu aitorarama tete vake vaitorarama pasi vakafa vakupfeka pane muzukuru wavo nekuti rudzi rumwe chete ropa rumwe chete saka vanosikuita tsika dzavaita kana vairova vanosikuroa kana vava vachiita chipfambi vanosikuita chipfambi nekuti shavi munhu anenge akafa vazhinji kumasoro vachamuka zvipoko zvichanyadzisa mumadzimbabwe zvipoko zvakapfeka magemenzi zvakufamba zvichicheka nyika fanike muharare munomu
mukaenda kumana naye Heroes kurada ningi Warren Hughes azvishamisi kusangana nezvipoko zvemapostori hapana kuna manda kwatiri kuita munoziva kuti mari remapostori anogona vigwa nemabhokisi munoziva kuti mapostori vigwa nemabhokisi here hatitana mbona zvakadaro madzibaba vabongo vataura kuti vanhu hatina rudo tinofanira kutora vapostori chinoviga kumamisha munhu achivigwa musoro akatarisa kumadokero makumbo akatarisa mabhizuva tichichera tonera munhu achiiswa mutanera pachiimbwa tungamira mutungamiri Gabriel takura nemuviri kutumbu tinotakura nemutumbi tichienda nawo kuchidza paneimbwa mutungamiri Gabriel toti rwi katatu munhu achivigwa amiswe mahapa imomo amiswe chii munoiswa muchinjiko nemuprofita anongoenda pakati pechidza muguva oisa muchinjiko 1 amupinde hapa amupinde dombo makuda kuieresa munhu afa pakuita seiko makamukurirwa nerima kana aurayiwa nerima munomuitira muteuro kuseri kweguva kune muteuro kundwa nevazezuru vasinganamate vakati kuseri kweguva kuna muteuro baba vakrista tauraya sangano redu munhu waMwari tauraya sangano ngatitaurire vakomana chidiki chokwadi pose pose dova charitakura izwi iri taurayiwa nemasatanista izwa haridi zvembiri zvemazita iri rakaramba mubhetirema rakaimba imi mune mazita muchazhevedzana yemuchigadzana umambo panyika yemuchigadzana umambo panyika hakuna munhu anoiswa pamberi penyika munhu muviri hauna kana chera kati 150 years kukura panyama kuti bereka nenge aringori sekuru vedu asi pamberi pevanhu pana Gabrieri ndosaka muchiona pamunovhura masowe munoti pamundaza paipe Gabriel naMichael mbiri kupenya kuna Gabriel naMichael zarusa suwo pana Peter amuti mbiri kupenya kuna aningi amudaro munoti mbiri kupenya kuna Gabriel naMichael ipo pakuvhura muteuro apapo minzwe kuisa tushuga netikunyanya kuti Mwari waAbrahama Mwari akanaka tapfugama vatete nevakuru wozonoti mbiri kuna Gabriel kupenya izvozvi sandizo izvozvi toenda pamasowe muchisvogara pamasowe munosvikoimba kudzai Gabriel munosvika kudza Gabriel futi sei nekuti vanhu panguva ino vari kutungamirwa naGabriel mambo vanhu pamberi pavo panofanira kunge paina Gabriel mambo tiri pamuteuro wevanhu vatema urushanga ndiani achamira pamberi pendaza izwi rinoti Gabriel akati ndine mhinduro kuvanhu vatema ndigaburona pamberi pendaza pamberi pevanhu apaiswe nyama yemunhu apaiswe munyama yemunhu ende vanhu vatema neurema vanovhaisa kuti munhu akashata zvekushata zvei pamberi pavo urema hwavanhu vatema kuti torana chidhumo namasendeke motiisira pamberi pedu imi musatidaro mhani madzibaba mukutirerutsa stereki madzibaba kuti ona kunge zvinhu zvidhori kuti tiita zvinhu zvemazunguzurwa zvinhu zvisina nebasa madzibaba ndiri goridhe raGabriel nini madzibaba ndiri goridhe raGabriel madzibaba pamberi pangu panomira Gabriel madzibaba tinokudzana pamuzere ekuberekwa kuti ava ndamai vedu ava ndisekuru vedu ava ndibaba pamberi paadhini pana Gabriel mambo hapana nyama yemunhu zvenyu zvamuri ngoti musangano kunge zvakaitwa nengirozi vapostori vaiva pamusoro pegoma naamairosi nevakuru vakati takuda kumbosanganawo kamwa chete zvakunzi ndewaGabriel waseta waGabriel ndepapi pawanaseta waGabriel ndepapi vanhu vakatoenda kungoni vakati tinokumbira pora tisangana ngirozi ikati ndokutendai asi kana kadautaura musandirambidzi zvino izwi rakurambidzwa ikoki kwakutungamidzwa nyama dzevanhu mumoni kampana kanenge kabva kana kwamutoko kechidiki kana 16 days kamepinda mugiraundi kaine mutauro kamizidzana nemukuru wamune muchiti mukuru unofunga kuti kampana ikaka akagariswa pasi saka izwi kana kugariswa pasi nyama yemunhu ndo yakutungamira vanhu munotaura kuti zvinobuda izvo ndosaka makuona zvaakuitika izvi awambofa wakawira zvino vachatobayana ipapapapa vanotobayana ndoziva because ndezvenyama kazvinhu izvi ndezvenyama zvinhu izvi hapana pamberi pemunhu hapana munhu baba vaKristu kana tichisara ndiri ndega ndichasara ndiri ndega munhu waMwari pamberi penyika pana Gabriel ndiyo nzira yeparushanga rushanga rwakati ini ndakasiyana nezvikomo zvenhunzi ini ndiri chikomo chinoera I am the highest mountain floating over the and beyond rushanga urwo runodada neunonwe hwaro hapana nyama yemunhu iri pamberi pevanhu Johani paakasiya vanhu akati handichaenda munosara muchiti Isaya uya utinunure aireve aitaura kuti munotsvaga ngoni muvaprofiti ngoni ndo dzichakupai direction nemateererwo nemanamatiro aMwari ngoni dzechiprofiti dzinenge dzichiprofita zvaakatema nezvaakavaka kuti Johani sandizvo zvaakavaka izvi imiita iso ndo zvakaukwa nababa Johani ndidzo ngoni dzatinenge tichiteera haana kumbobvira tinoteera nyama dzevanhu ndiripi vhesi yakanzi kana ndaenda pachasara pachiiswa varume vakadai vanhingi ndepati pazvakambotaurwa pakaprofitwa kunzi kudii pakaimbwa kuti kudii gore ripi kupi mudhara akaedzwa pai mudhara yakaedzwa ipo pai kana kuti aitoda zvake kuti vanhu vasaparadzane asi ina handizvitraste zviye baba Kristu paya panogona pakafambawo chiedzo paiko pana asingatadzeri
Mbengaitwa zvamwari zvakawanda but kuti sira type yevanhu vakatakasirwa. Are you joking, gentlemen? Hatisi vana aduku mani mazibaba. Takadzisa kumagroup eschools mazibaba. This is nonsense vatiri kuitirwa ndo marabisha. Kubika mirisha uko mazibaba, kusanganisa mazai nederere nembeva nenguruve moti tidye zvinhu zvakadaro mazibaba. Ndizvo muri kutiitira izvi kunamatisa kuda kuti namatisa vanhu. Namate munhu mazibaba. Pamberi pangu pamire Gabriel Mambo. Period. Anenge aida kungora anongongora mazibaba. Ina handifenda katambira kuiswa kwemunhu pamberi pangu mazibaba. Enda hapana tinotya mazibaba. Nyika ina inakana nerugare rwese anenge achingobani kana ukauraya isipotso takauraya muJerusarema takamuka tiri kuno. Mazibaba. Takataurira muJerusarema tinomuka takamuka tiri kuno mazibaba. Ko atiko here chero mukati atiko murungondinzwa chitaura chete. Mazibaba zvinombonetseko. Mwari anongotimutsa kamazibaba ko tinofa here. Mazibaba. Musaisirwa vanhu pamberi penyu madhini. Mambo munofa muchiraswa mazibaba denga pamunofa muri mega. Amumbofa nevanhu vese munofa mega mazibaba takuimba hozana mune muri mega. Mamuchidza mamuguva makuchiritsitirirwa neesi nevhumanyi. Ndipo muchadzidza kuti ivhu rinofema nhai rinotsitsirira so nhai. Mweya wangu sei kuri kutadza kubuda muvhumu. Umwe achaita makore achitadza kubuda muvhimo. Unogona kurova 600 years uchitadza kubuda muvhumu. Tamba nezviri. Umwe uchibuda muvhimo umwe uchipinda muimbwa. Paunogona kuzobuda pamuvhu wapinda muimbwa. Kuchizoita transition yekuti ubve muimbwa apa imbwa idyiwe. Kuchiti uite transition yekuti ubve muimbwa imomo uchizomuka munhu. Makore madzibaba ndokunge watozomuka. Pozopose mweya wako uchangotandira kuimbwa kusvika ane uchidzungaira uri mhuka. Mweya yenyu inomuka zvikara dondo. Chikara imhuka inogara mudondo. Chikara dondo. Chikara zvikara imhuka idzo zvikara dondo. Mese makazviparidza mumasoizvo.